Thank you so much. Ndinoitwa VaNesbert Shirihuru, ndiri mutungamiri weDepartment reWater, Sanitation and Hyginic Coordination kuMinistry of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development. Dambudziko ratinaro musekta yeWater, Sanitation and Hygiene yatinoti wash sector inyaya yevanhu vasiri kushandisa zvimbuzi yatinoti open defecation iri pa 19.8% according kucensus ichangobva mukuitwa. Figure inoti 35% vari kumaruwa and 1% vari kuurban. Ukatarisa dambudziko rekuurban inyaya yekushayikwa kwemvura yekuti vanhu vaflashe matoilets nematambudziko ariko kumakanzuro ekuti vanhu vakwanise kuwana mvura yekuflasha. Dambudziko racho rinokonzerwawo zvine madevelopments ari kuitikawo kune dzimwe nzvimbo dzekugara kuti vanhu vanovaka vasati vaitirwa service. Saka kune matoilets atinoti mapit latrines kana mikokanhunzi inenge iriko kana kuti vanenge vasitorina kwekuti chimbuzi chacho chekushandisa. Kumaruwawo idambudziko rekuti vanhu havana zvimbuzi. Zvinoda $100 around $100 kuti uvake chimbuzi chekusevenzesa. Saka mari iyoyo inoremera vakati wandei kumaruwa. Vanenge vaine dambudzikowo zverenzara nezvimwe zvakawanda zvinoda kuitwa. Saka hazvisi mupriority yavo kuti vavake chimbuzi nemari yavanenge vainayo. Matambudziko atinozosangana nawo ndeyekuti kumadhorobha uku zvinokwidza mutengo wekuchenesa mvura yekunwa. Harare inoda more than 5 mishonga kuti vachenese mvura, asi mvura yemuHarare yakachena zvachose. Inotomonitwawo quality yacho ionekwa kuti yakakodzera here kupiwa vanhu. Saka musaishora henyu nekuti makanzuro ari kurasira tsvina mukati memarwizi. Tikaendawo kumaruwa uku munozoona kuti dambudziko iroro reopen defecation rinokonzeresa kuti zvipfuwo zvedu, mombe dzedu dzikadya fecal matter yasiyiwa musango dzinoitawo machallenges emizinzi yatinoti tinea saginata kana kuri kumombe kana kuri kunguruve dzinoita tinea solium. Saka nyama iyoyo haizotengeseka. Saka zvinova zvinodhurira murimi kuti mombe yake inokondemwa yava kuda kunotengeswa. Tikatarisa kuzvirwere kuvapo kwemaneglected tropical diseases akafana nayo neblinding trachoma, ukatarisa diarrhea including cholera, munhu anenge adya tsvina yabva mudumbu make, munhu adya fecal matter. Saka tiri kuti open defecation inokonzeresa zvirwere zvakaita sana cholera. Torasikirwa nemukana wekuti ikonomi yedu, upfumi hwedu hukure muZimbabwe. Naizvozvo tinorasikirwa nemari yakawanda tichichengeta nekurapa vanorwara nekolera. Tinofirwa nevanhu vanofanira kusimudzira nyika yedu yeZimbabwe. Saka hurumende haina kungogara yakatarisa zviri kuitika. Inenge urongwa hwekumberi hwokugadzirisa mamiriro akaita Water, Sanitation and Hygiene sector. Constitution yeZimbabwe inotaura iyo kuti kuwana mvura ikodzero yedu tese, ende hurumende irikuita zvese zvainokwanisa kuti zviitike saizvozvo. Saka munoona kuti tiri kuvaka madhamu akawandisa. Harare tiri kutovaka dhamu rekunzi dhamu raakuma over 30% in terms of progress. Tiri kuunza mvura kubva kudhamu rekumuchekeranwa richiuya kuHarare East yatinoti Harare East Water Augmentation Program. Saka vana mabvuku tafara nedzimwe nzvimbo dziri kuEast kuti dzinenge dzava kutoflashawo mvura. Ndinodayira mukutangawo kwegore ra2025. Mukaenda kumaTebeleland tine dhamu guru rinonzi Shanghai rinova around 80% completion. Totawo pipeline ichabvisa mvura kubva Shanghai ichienda kuBulawayo ichiendesa kuCriterion treatment plant iri kugadzirwawo tisati tapedza dhamu. Zvokuti dhamu richiperawo Bulawayo
nemadistrict ari along the pipeline anenge ava kuwana mvura. Donzvo riri kuti tiito green belt along the pipeline. Kuzvimbuzi uku tine urongwa hwekumberi mberi hwekuti tilonche mutungamiri wenyika vagone kuloncha yatinoti national campaign to eliminate open defecation, inova program yerural sanitation program. Donzvo riri kuti village rimwe nerimwe ringe risina munhu anoenda musango, musha umwe neumwe unge uine chimbuzi chekushandisa. Saka izvi zvichaitika kumatunhu ese ekumaruwa muZimbabwe. Hakuna village rinosara, hakuna district rinosara, hakuna province rinosara. Tese sekutaura kwemutungamiri wenyika kuti hatisiye umwe neumwe kuzhe, ndo zvirongwa zviripo. Currently tiri at over 5,000 villages anova ari declared open defecation free. Hakuna achaenda kusango kunozvibetsera ikoko. Saka chirongwa chichatekeshera nyika yose mumazuva mashoma ari kutevera kubudikidza neutungamiri hwemutungamiri wenyika. Kuma urban local authorities kune urongwa huri kutoenderera mberi huri kuitwa hwekugadzira treatment plans, ari kuitwa rehabilitate, mapaipi anofambisa sewage ari kuitwa rehabilitation. Saka ndozve zvimwe zveurongwa huriko mukati pehurumende tichitaura kudai.